Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Masango tiri kutenda kusikwa. Ah, mafara ndaingogara ndichikuonai payoutube zvese Ah, takazorambira mumwe munhu akapisa mumanzi ndimi ndikati handisirini ndimi wakandiona kubva ndiiti izvozvo handimi tiri mapatya nomwe wangu tiri vaviri tine mumwe wedu aripo eh, nhasi haapo hmm, nhasi haapo aiwa zvinokudzwa ndiri kunzwa kufara chose tichionana muzuva ranhasi Izvo. Kana zero kare. Aiwa tese tinofara. Sunungukai zvenyu. Aiwa, takasununguka zvedu. Sunungukai chaizvo. Mitupo yakamira sei? Wekutanga kuno ndini Museyamwa Mhofu. Mhofu. Wa vanotevera. Sinyoro. Sinyoro Moyo. Vanotevera. Mhofu. Mhofu zvakare. Vanotevera. Tembo. Tembo Samaita. Vanoteera. Soko. Soko. Ukama hwakamira sei? Ukama hwakamira hwakadai, ini ndini baba, uyu mwana, ava ndisekuru hanzvadzi Mai. yamai. Mukaka wenyu. Kwandiri. Mukaka wenyu. Mukaka wangu. Ava mudzimai wemunin'ina wangu anotevera. Muroora. Awo munin'ina wavo. Varoora vese vakadaro. Aiwa zvinotenda. Zvino ngatiise hedu maoko kuna Changamire. Zvinonakidza chaizvo. Kwaziwai Changamire. Aiwa. Zvino pamunenge makutaura naChangamire, mhinduro dzaChangamire Pane zvamunoziva munongoti hongu. Pane zvamusingazivi. Zvamusingazivi munoti kwete. Nguva nemukana yekutsanangura nekubvunza muchaipiwa kana vapedza. Mapanzwisisa. Matare ndiri kupa imi sababa asi hakuna anorambidzwa kudaira. Pane zvamunozivawo munongodairawo ikoko. Hakuna anorambidzwa kudaira. Ikwete kana ihongu. Mapanzwa? Uyezve kana ndichifamba nematare tinenge tichiti kurumidzei kufamba nawo. Dairawo zvinonzwika. Musazoti kana kungogutsurira musoro pasi pasi. Mukati medzinza raGombarume vana vasikana havagoni kupinda mukati memisha vachivaka misha inoita chimwe. Havakwanise kuchemberera mudzimba. Hongu. Uyezve mukabata gwati kana kubata chakanaka mukati memaoko chinoparira hachina kwachinosvika. Panosimuka dambudziko rinoita kuti pfuma iyoyo ingoparara ichienda. Ngatidairei. Aiwa, ndiri kupanzwa. Tati vanhu vese munodaira. Munondipindura kana paine pandinenge ndichirasa. Ini hongu kana kuti hongu. Nemi munotenderwa kudaira. Munhu wese anodaira. Uyezve zvivimbiso zvinenge zvapiwa mukati medzinza rekwenyu hazvigoni kufamba. Zvese zvinovira pasi basi. Uyezve mukati medzinza rako muri kufiwa zvisinganzwisisiki. Uyezve vanhu vari kupumhana uroyi mukati memusha wekwako. Mumwe anoti ndinhingi, mumwe anoti ndinhingi, mumwe anoti ndingana. Ndizvo. Pano pane zvinhu zviviri zvandiri kuringidza pano. Ndoda kutanga ndabvunza kuti ngei musiri kuvakirawo marinda mukati memusha wekwenyu? Hamusi kukomba makuva ngei? Sei musiri kugadzirisa makuva kwete kuavakira asi kuagadzirisa kuti mugadzirise mufi mhepo yake Makuva izorore. acho haagoni futi kutanga kumakomba nekuti ane nhaurirano nenhoroondo. Munopanzwa? Makuva ekwenyu ane nhaurirano nenhoroondo dzekuti haangotangiki kutanga kukomba musina kuziva nekuti kumakuva kwenyu kumusha menyu muri kuitika mashiripiti kumarinda ikoko. Makambozvinzwa? Ah, Handina kuzviisa musoro asi ndenge ndakambozviti inzwei zvangu pane nguva. Kuzvinzwa makazvinzwa munongoti hongu. Hongu. Ndikuda kuti ndidzokorodze. Muri kuzvizivawo here kuti kumarinda ekwenyu emumusha menyu imimi ekwana Mhofu kuri kuitika mashiripiti? Hongu. Nechikonzero chekuti kune nhau dzisina kujeka kana dzisina kuchena. Muri kupanzwa? Ndinopanzwa. Kune vamwe vakaparara vasina mhosva nechikonzero chevapenyu. Apa vanhu vacho vakaita izvozvo vari pano. Tatotanga. Dambudziko rauya. Haisi hondo iri. Takamirira pasvika. Ah, kene kuzvimira masisa. Nakidza. Nyatsodzorudza mubvunzo wandataura. Hanzi makuva aya kune vamwe vakafa vanga vasina chavakapara zvichikonzerwa nevapenyu asi kutaura kuno vamwe vacho vakakonzeresa rufu urwu kana kuti ndufu idzi vari pano. Pamusoro yevanhu vatatu vakateedzana apa apa kubva apa kusvika apa muri kupumana uroyi ka kubva apa pamberi pacho nepamberi pacho Like uyu baba. Apa kubva apa. Apa. Ehe. Nepanapa. Ehe. Neapa. Ehe. Ya, sa iya ndizvozvo. Muri kupumana uroyi ka? Iya vari kupumana uroyi. Ehe, ndati muri kupumana uroyi. Hongu. Nekuti muri Uye kuti vari vanhu kupumana vamwe chete. uroyi. Okay, ya, va pa Muri kupumana uroyi. Nekuti muri vamwe chete. Kuti ningi ndiye akazodai, ningi ndiye akazodai, ningi ndiye akazodai. Handizve? Ndizvozvo. Dairarika. Ndizvozvo. Tifambidzane nendima. Ndizvozvo. Handi zvamuri kupumana. Eh, ndizvozvo. Matare haaperi kana tisingadaire tisingaende mberi ne. Ndobva ndanyarara. Ndinongonyararawo kutaura vega. Eh. Munhu mumwe chete ndiye ari kudaira. Ngavadaire vese vari kupumana uroyi. Tafambira matare saka tese kana tichida kunzwa kuti matare edu ari kuenda nekupi tofanira. Vese vari kupumana uroyi ngavadaire pamwe chete. Kunge changamire vari kutaura vega. Kuti ehe tiri kupumana uroyi. Toswera muno. Ah, kuswera panze toita mazuva matatu tiri tese. Svika nyaya yacho yapera. Svika nyaya yapera. Dai dai vazokuzvipana kana vari kupumhana vacho nahuroyi kwete kuti munhu mumwe chete ndiye anongodaira chete. Kana vamwe vedaira munoziva munogara mapindura. Ndati hongu. Ko kune vamwe? Senge iwe zvako iwe uri kungopumwa huroyi iwewe. Iwe zvako iwe. Toti huroyi. Hurombwa. Iwewe. Uri kupumwawo zvako hurombwa iwewe. Iwe tobva ipapa. Imi muri kutonzi makaromba. Inini? Eh. Hauna chaunoziva iwe. Iwewe hauna chaunoziva iwewe. Unzi hauna chawakabata. Asi uri kupumwa hurombwa iwe. Eh, ndikupumwa. Eh, eh, iwe, iwe changamire. Imani imi. Zviri kunzi you are clean. Isai pfungwa Hauna dzenyu panapa. chaunacho. Yeah. Handiti. Whether wakaroya, unoroya, unonzi unoroya kana kuti hauroyi, isa pfungwa dzako panapa. Okay. So that panenge pachifambwa matare achifambwa nawo, unozvinzwisisa kuti ndini. Okay. Changamire vauya pauri iwewe mukomana. Iwewe ipapo ipapo uri kunzi wakupumwa uroyi nekuti wakaromba. Hongu. Ichokwadi here vanokunyepa nedzinza rekwako, hazvisizvo here? Eh, Hauzi wakaromba here? Ndiri kunzi Hauzi unoroya here? Ndiri kunzi ndoroya. Pindura mubvunzo saizvozvo. Yeah. Eh, sekuru vobva vabvunza changamire vozokudza kuti hongu kana kuti kwete. Hongu wakaromba here kana kuti kwete. Anopanzwisisa. Eh. Ndopavakavari. Oh, okay. Hakusa kutadza kusa. Eh, because pfungwa dzenyu hadzisi muno dziri kumberi. Okay. Kushaya izvozvo chivanhu hanyatsochiziva. Aiwa. Munhu unganzi kunzi wakaromba. Kupumwa. Hachisi chivanhu. Okay. Eh. Yeah. Tsoko munangota. Yes. Ndati inini hauna ruoko pakufa kuri kuita vanhu mukati memusha. Ruzvinzwa? Ndakateerera. Hauna. Hani ndakati haufari. Wakatsamwa. Hausi kutozvifarira ipapa. Ah, zvamataura izvi ndikuzvifarira. But hatisi kuzviona ka kuti ah. Chiso chako chakatsamwa. Chakatsamwa. Uyo uri kunzi. Oh, okay, eh, okay. Ah, Ndosati pfungwa dzenyu eh, munoera chii? Mhofu. Ana mhofu. Yeah. Pfungwa dzenyu hadzisi panapa. Pfungwa dzenyu chine chinhu chatiri kutsvaga. Ndochamuda kuti kana tichitange naichocho. Oh. Iwewe mukomana, zvanzi ndiri kuona kuti unopumwa Usaturikidze wakaromba. Yeah. Vakazotsinhira vachiti handisi kuzviona pauri izvozvo. Kuti wakaromba. Madairo acho awaita ndovakudza kuti nekupumha kwacho kwauri kuitwa ndokuti wakachena asi unoti, eh, Oh, oh, ah, ndafara. ah. Ndasununguka. Uri kubva kupi kwewe? Unogara ipi kwewe? Ndogara kuAmerica. Kuchando. Saka ini ndinotaura nevanhu vazhinji chaizvo vanobva kuchando asi vanofara. Iwe uri kuita senge wakadzungaira kudai so Eh, chii? Ah, ndandichifarira mukati. Aiwa, isusu matiti hai, saka isu sei? Tinoda expression. Isusu vari kukupumha uri wacho. Ndandichauya kuexpression. Aiwa, ngoita expression yako Yeah. izvozvo. Eh, boss, Alright. Sunungukai mudare muno. Hapana kana anotadza apiwa mushonga wokuita sei. Mafamba kuti muzoitirwa matare emhuri. Izvozvo. Yeah. Saka dai ndiri kana ndatosumuka kutoti ah, uri kunzi wakaromba. Andinonzi hazvisizvi. Ndizvozvo. Wozonzi hauna. Unenge watosununguka. Ah, dai watosumuka wototi haini kana ndakuita saka chipedza matare ndakanaka. Kana kutopembera. Eh. Kana watopembera. Ndaya kumana. Ndacheneswa Eh. pakati pevanhu. Kune makore mangani uchinzi wakaromba? Ah, patone makore. Saka nhasi wozonzi hauna kuromba unopo kuti eh, haini. Yeah, ndasuwa ndafara. Hausi kupomerwa muno kutocheneswa. Eh, kutocheneswa rambo zvakakuti ah. Ari kuda kutoratidza kuti chikwambo chake chiri papi. Chinogara pai chikwambo chako? Handitozivi. Chindiudza kapa chinogara. Eh. Kana handitozivi chakaita sei kana kuti chinoshanda sei. Chindiudza pachiri chikwambo chake. Handitozivi. Ndozvataurwa nachangana. Eh. Ndiwo hauna chaunoziva. Utori murimo zvako. Asi uri kunzi wakadi. Ndakaromba. Vanhu vakaurayana Unozotouraya pachavo. vanhu. Eh. Uri kuzvinzwa? Eh. Mumusha mavo. Wopedza vakuda kuzorova mutsvina. Kuti aanenge nhingi, aanenge nhingi, aanenge nhingi. Ani? Vachihwanda. Wamusiri kunyatsonongedza. Nongedza kuti ndeuyu. Wobva wanotora chaakaurayisa munhu. Ndizvo? Eh, ndizvo. Nekuti apa ndiri kuona rinda ka. Muri kupanzwa? Tiri kuzvinzwa. Harisiwo nyaya yamasimukira. Ndiyoyo. Ndiyo. Ndiri kuona rinda rapa riri papa. Riri pedyo nekuda kugadzirwa. Ndiani anoda kugadzira rinda? Ndini ndoda kurova guva rababa vangu. Kuda kurova guva rababa vako. Eh. Wakataura here nevana baba vako? Ana eh ndakataura navo. Vakati Vakabvuma. kwa Ava vakabvuma. Ndakatoona vatora kumusha nezuro. Vakabva vari kubvuma kutibatsira. ndizvozvo. Mati ava ndiani? Handisekuru hanzvadzi yambuya handiti? Mwana wanzvadzi Mwana yamai. wanzvadzi. Mwana wehanzvadzi. Amai vangu inini. Saka ndiamai. Hongu. Wenyu imimi Eh, vakabereka inini. zvinokudzwa. Sekuru Changamire. tapiwa kakunzi ndisekura. Taakuchingotaurawo. Sekuru Changamire. nzvimbo dzakadai dzinenge dzinobatwa midzi idzi munodziziva here? Vanzi makambofambawo here? Taikurumidza kudaira honga. Handidzizive inani. Idzi nzvimbo dzinoitwa matare idzi munodzizive? Nodziziva. Hapana chinonyadzisa apa kurumidzai kundidaira hongu apa ndisati ndakudairirai hongu yacho kana zvichinetsa. Hongu. Munodziziva? Eh. Muri kuzivawo here kuti mune pamakafamba mukanopiwa mishonga isina kujeka? Ah, ndisingazivi asi hongu kufamba takafamba asi Ndiri ndizivi yakajeka. kukutsanangurira ndini Hongu changamire. kuti iwe murume iwe une mishonga yavakanobata isina kuchena. Hongu changamire. Ndichadzoka ndichadzoka ipapa apa. Ndozvandakagarira pano zvi. Ndinonzi Roderick. Mishonga yamakabata sekuru haina kuchena. Inzwai chero zvinoita pamusha pamunogara panoita mitsindo, panofamba zvipenyu, panotaurika zvakawandisa pamusha penyu. Kana ndichikureverai nhema, Ah, hongu. makanditi ndiri kunyepa. Hamusi kureva nhema hongu. Muri kuzvinzwa? Asi imi muri kufunga kuti ndiri kurewa nani? Asi makabata nemaoko enyu aya. Pamuri ndingatopika kudzokera nemi chero kwamabva. Muri kundinzwa here vanhu vese vari kuno? Ndingatodzokera navo chero kwavabva ikoko ndinovaratidza ndega zvandiri kutaura. Ndingatodzokera navo ndichinovapangidza zvandiri kureva. Pano ndigere panapa. Ndinovapangidza kuti izvi ndozvandiri kutaura izvi. Hazviko here zvandiri kureva? Ndiri kuzvinzwa hongu. Ndati hazviko here zvandiri kureva panapa? Zviriko. Kuti mishonga yenyu imimi haina kuita zvakanaka. Handiri kunyepa here ndiri pano? Hamusi kureva nhema. Ipapa apa mamuchiperekedza vanhu kuuya kuno muchiziva kuti makabata bata ngei? Mubvunzo. Handina kuziva kuti kubata bata kwaina kupuwa nechirungu zvinobatsira zvakati usingazivi kuti zvinodii zvinenge zvakashata. Ndaisa mubvunzo. Ndati pamapinda mukohwa uyu kana pamaronga kuuya kuno mamuchiti muri kuenda kupi? Imi muchiziva zvamuri. Iwe uchiziva kuti wakabereka tsvina dzako kumusana unge uchiti uri kuenda kupi? Hauzive madyirwo evanhu iwe. Hauzive kuparira kwevanhu mumusha iwe. Hauzive kuti zvii zviri kuitika mumusha iwe. Inga ndiwe muridzi wazvo wani. Ha? Hamuzive here kuti vanhu vanofa sei mukati memusha uye zvamuzive kuti munozvifambisa sei here kunyange kana kusvika kumakuva chaiko hamuzvizive here? Kana musingazive motaura kuti handizvizive. Ah, handizvizive izvozvo. Unoziva chii? Chii chaunoziva? Wochinditsanangurira kuti chii chaunoziva pamberi pangu ipapo. Nditsanangurire. Kana ndichikupomera nhema, wobva wanditsanangura ndikupomera nhema iwe. Tsanangura. Tsanangura pamberi pevanhu vese vari muno kuti ndiri kukupomera ini. Tsanangura. Kana ndichikupomera. Ah, handisi kuti muri kundipomera. Chii? Vane Daira. zvavanotsanangura. Chokwadi munhu anofanira kuperekedza vanhu kubva uku. Kwese uku, kufamba kudai kuya kuno. Uchifambisira vanhu zvaunoziva. Wadii kuvaudza uri ikoko usati wauya kuno. Kuti aiwa vanhu vee nyaya yamunofambira ndinoiziva. Wadii kuvatsanangurira. Hanzi unachangamire ko madii ngogara mangoudza vanhu muri kwamabva ikoko mati aiwa. Ini ndapedzera ndakuti Rese ramataura iri ndinoriziva kuti riri kufambiswa rakadai rakadai. Vanhu varega Wotoita kutora kuperekedza nguva yese vanhu. vachiuya kuno. Tuta vanhu vese mune muchienda kupa muri tuta vanhu muchienda. Hamuzivane. Muchidimbu changamire vari kuti rese riri kuitika Hamuzivane here? Imi munoriziva. Vanozivana mhani. Havazivane kuti zvayo zvinofamba sei. Muda kutipedzera nguva imi. Taurira zvinhu zvisina nebasa rese izvozvo zvandizozvinzwisisi. Chokwadi ungachinja kubva uko iwe. Wonga uchiuya kuzoona inini. Wakasviba iwe murume iwe. Kana ndichikupomera wotaura kuti ndiri kukupomera ini. Pechibesa uko. Wotaura kana ndichikupomera ubva wareva. Kuti ndiri kukupomera. Handiri pana. Hakuna. Vanhu vanhu vamauya navo kubva kwamabva mumari apa. Ende nanda kukudeedza ini. Kana ndichikupomera wobva wandirevera kuti ndiri kukupomera. Hanzi makasviba baba. Hongu kana kuti kwete? Hongu. Uyu ndomupomera inini. Ndomupomera kuti chii chandomupomera ini. Handimuzivi ndakamuvengera chii. Handimuzivi kana nekwaabva ini. Kuti abvepi ndakamuvengerei chandinomupomera. Iwe regerera vana iwe. Regerera mhuri iwewe. Iwe ndinogona kudzokera newe kwawabva ikoko. Unogara ipi? Ndakuda kuziva kwaanogara manje. Unogara ku? Ndogara kunjanja. Ndodzokera newe. Ukaita zvekutamba ndinodzokera newe kwawabva ikoko. Ndichikuratidza vanhu vese vachiona kuti ndozvauri. Usandivenge. Ende hauche kundiita hapana unotoita ivava. Ndivo vakapusa. Ndivo unoita izvozvo. Ah, zvotozvinezera. Ini usandivenge usandidzvokora ba. Ini ndinotoda kutaura chokwadi badzi usandidzvokora hako ba. Undidzvokorera ticha undidzvokore. Ko dai wanga usingadi ku dai wanga usingadi kuudzwa chokwadi ingadai wateera kuno. Vaingomira variko ku. Vaimira variko. Njanja. Ngewe njanja ngepapi sabhuku ndiyani? Ndideswe. Ani? Deswe. Umambo. Ndinosvika kwamambo nekwasabhuku. Mambo ndiyani? Neshangu. Neshangu. Kwete Mutekedza. Ndinosvika kwamambo kani kwasabhuku. Unozviziva here ndosvika kwamambo nekwasabhuku. Ndatsika pamba pavo ndosvika kwasabhuku nekwamambo. Ndokwandoenda. Ndosvikovaudza hunhu hwako. Wapedza vamwe mumusha. Zvinyepera kuita zvinhu zvakadai izvi. Haa inini pano ka. Zvatondishatira iko zvinozvi. Chazvinzi zvakanaka mwanangu. Chokwadi chanaka. Tutsira mambo yangu. Ah, zvinowanikwa. Upenyu. Izvi muri kuswera kupumha mwana mudiki uyu. Handiwa muri kupumha. Kuti akauraya munhu iwe hauzivi kuti akamudya ndiyani. Hauzvizivi. Daira ndipindure. Iwe hauzivi kuti ndiyani. Handizivi. Vamakadya venyu vangani? Vamakaitira zvinhu zvenyu vangani zvawakaita zvingani? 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 Zvako zvawakaita chaizvo zvingani? Uye panoda kunzwisa tsitsi vakadzi vakuru vachiita kunge vachapindwa nemhepo vachifamba. Uchitoteera futi uchiteedzana navo. Hanzi nachangamire taurai zvenyu zvamunoziva zvamakaita. Changamire vatomirira mhinduro dzenyu. Kana pasina hapana. Zvinodairika izvozvo. Dzitoripo mhosva. Dziripo. Dziripo mawanja aya anenge azaya. Maoko ake ane ropa. Ake. Musanangurire anzwe. Hanzi sekuru mune zvamunoziva zvese zviri kuitika mumusha mune chekuita. Tati maoko ake aya ane chii? Maoko enyu akazara ropa. Kana ndichinyepa obva andiudza kuti eh, eh muchipomera vana vadiki vasina chavanoziva kuti uyu ane chaanoziva iye asina chaanoziva iye muchiziva henyu kuti ndimi makaita zvinhu zvese. Kana ndichinyepa obva ati kana ndichinyepa nyatsonditsanangurirai kuti sekuru ndinzwisise. Changamire muri kundinyepera. Kana ikoko todzokera tese futi. Hanzi kana zvichigona totoenda tese kwamabva kunjanja kwamambo neshangwe. Zvikurukuru zvese zvakazara panze izvi zvinotoda kutotakura imimi izvi. Izvozvi mota dzese dziri apa idzogona kuti munokwana ende kana tichinyepa todzokera kwaneshangwe. Kuti manje ako ane ropa aya. Kana ndichikunyepera kuti manje ako ane ropa aya. Sekuru, makamboenda kumatare akaita senge ani? Mbomira, mbomira. Kutanga andipindura ipapo. Eh, ndobata kuti vaende ipapo kunopindura. Eh. Makamboenda kumatare akaita senge ani? Ah, hamuna kumboenda. Kureva kuti hapana kwamakabata mushonga whether wakanga wakanaka kana kuti wakaipa. Ah, handina pandakabata. Hamuna mawabata. Ai. Sandizvo mai manje apo nguva uchibva kudaira. Nguva pfupi yadarika mabva kudaira Nekuti uri kubvunzwa neuyu. Ndinoriziva. Ina handiti ndiri panapa. Iye muri pana. Daira kwandiri. Daira kwandiri zvauri kutaura. Daira kwandiri. Usadaira daira inini. Zvauri kutaura izvi. Vakasviba here vanhu vakachena? Dairai kuna Changamire. Ndobva ndati handizive kuti kusviba Ah, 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 ah. Daira kwandiri. Wakasviba here kana kuti wakachena? Daira kwandiri. Ndodheerera uchidaira uyu. Usatoregedza. Ini ndiri pano. Ndini ndakutaurira zvinhu izvozvo. Ndini ndakupuma. Inini ndiri pano. Ndodheerera kudaira uyu. Ini ndiri pano. Ndiye akutaurira izvozvo. Ndiye anga achiona matara acho. Daira kwandiri. Hanzi dairai kuna Changamire. Dairanai naChangamire. Changamire Daira vachitaura kwandiri. imi muchidairawo. Ndokwandida kunzwa kwandiri Apa kudaira. kazhinji munyanyotaura naChangamire hamusi kutaura nevamwe vese vari muno. Ndidaire ndati wakachena here kana kuti wakasviba? Daira. Hongu kana kuti kwete. Tinoda kuendera mberi nedare tiende pane vamwe. Ini ndakachena. Wakachena. Wakachena. Hongu Changamire. Wakachena. Tiri kudzokera tese uku nehama dzako dzese idzi. Ndakunovaratidza kuti hauna kuchena. Daira futi wobva wati hongu futi. Hongu Changamire. Ndiri kudzokera newe uku kumba uku. Handi wati wakachena. Ndiri kudzokera newe kumba uku. Ndokwandiri kudzokera newe. Tauzhinge usina nebasa rese ndiri kudzokera newe kumba ikoko. Handinongedze munhu mahara ini. Handiiti. Ini ndiri kudzokera newe. Kwawabva ikoko ndokwandiri kuenda newe. Iwe pamusha pako pari kuita zvakati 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 zvakati. Inyaya yezvakati. Ee sekuru. Asi ndakachena. Asi ndakachena. Unozvionera kupi kuchena kwako iwe? Midzi yako yawaibata hauizive. Mubvunzo. Hanzi midzi yamaibata hamuizivi here? Handina kumbobata midzi. Alright. Oh, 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 oh. Tadzokera kumashure. Hauna kubata midzi? Handina. Zvakanaka. Kana munhu aramba Changamire musa. Regai tisiyane nazvo. Musiyane naye. Tozoona kumberi. Handiti haana. Asi zvamusare. Mamusare. Asi rese riri kuitika mumusha anoriziva hake. Riri mumaoko make. Asi akuita handirizivi. Munhu aramba aramba. Kuna achine mubvunzo here? Haiwa. Hanzi mune mibvunzo here kana kuchema kwamuinako mese. Kana ane mubvunzo wake ngaabvunze. Wakomana imbwa nyoro ndotsengedze matehwe. Nyaya yamafambira pano ndatopedza. Nditaurire hangu kuti kune ane mubvunzo here? Ya, ini ndine mubvunzo mumwe yandinayo. Ngausvike. Ndine mukoma wangu baba veuyu nemwana wavo mukoma namukuru vakagara pakutanga nemunin'ina anoteedzera ini. Vanhu ava vakangoparara asi parariro yavakaita haisi kunyatsogutsikana plus pari zvino panga paine kakunongedzerana nongedzerana kamwe kacho ndichizonangwa ndiri inini mumwe wacho. Saka zvitaurwe zvazvo pachikerere kuti chingave chokwadi here kana kuti nhema. Haiwa, ingadai ndataura newe. Kwanda ndichitaura nako makunzwa. Asi mubvunzo hairegeri zvayo taurwa zvayo. Mibvunzo ngaibvunzwe hayo. Asi pane zvataurwa naChangamire zvese vanozvipedza. Hazvinetsi hazvo kuti munge Hazvi muchiudzwa zvavasiyawo. kuti zvakazodii. Asi handini ndandichitaura murimo. Hongu. Ndichinetsana nemurume mamurimo ka? Hongu. Mamurimo. Ndichiti handinoziziva here kuti zvemusha zviri kudini? Mamurimo. Anenzi vanzwa. Kune mumwe ane mubvunzo? Tipe here mubvunzo yedu tifambe nendima. Mukoma hamuna. Ndinogona ndichinge ndine mubvunzo. Bvunzai. Ndine mubvunzo. Amai vangu nehanzvadzi dzangu vanga vachindipfuma kuti ini ndini ndakauraya baba. Uye pakati pababa na baba munini vangu namai vangu vari kupumana kuti pane akadya baba vangu. Saka ipapo ndopatachida kuti tijekesewe kunzi akadya baba vangu ndiyani. Muri kupumhana sei imimi mese makadai? Ini ndongoonekwa ndaapakati. Nhai ambuya muirei zviya? Oh, mati mati ndimadhoi zviya. Muri kuzvionawo sei mbuya regai ndimbokuudzai zvenyu imimi. Imi munozviziva here kuti mune chivanhu chigere pamuri? Mune chikaranga, mune madziva, mune hombarume igere pamuri nemuvhimi, munozviziva? Chikaranga chiri kumba kwenyu uko ndiri kuona zvangu mafuku ari kumusha, munozviziva henyu? Zvekuuraya murume amuna. Haya, motoinya. Munhu wandanetsana naye pano mamunzwa here? Muchadei chimwe? Ipapo ndine mubvunzo. Taurai. Ava ndivo mai handiti? Mai wani? Vakabereka murume wangu. Saka musazvitaura. Muri mai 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 nemuroora. Mese muri varoora. Zvapera. Ndapanzwa. Imi tekaidzai chivanhu chenyu chiende mberi. Fambisai machembere neakagara pamuri aende chinyi nemahombarume iye aende chinyi mberi. Iyi nyaya iyi chiisiyai izvitonge yega. Iyi nyaya iyi ndinoda kuti ndinyatsoratidza vanhu. Ndiri kunomutsa mufi kuti anangane nemunhu akamuuraya. Matsi. Ndiri kunomutsa mufi kuti anangane nemunhu akamuuraya. Badzi. Ndiri kunomutsa mufi anangane nemunhu akamuuraya. Mazvinzwa? Ndozvandiri kuita. Imi mai nemwana hameno kunetsana kwenyu ikoko mamuchinetserana pasina. Ndiri kunomutsa mufi anangane nemunhu akadini? Gwenzi haribatiri pasina chironda ichi. Muri kupanzwa? Ndinokuitirai zvese izvi. Minana yese mugoiona, maziso agoona, modzokera futi kuna Robert kuti ehe ndakazozviona ndiniki. Akaurairwa pasina. Muri kupanzwa? Munhu wandiri kuti akauraiwa munhu mumwe chete. Pano munhu mui umwe wacho waingorwara achifamba asi anga asingazvizivi ndikutaura zvemurume wenyu mumwe chete. Chiregai kuzvinetsa. Mazvinzwa? Mochiita kutsitsa hana dzenyu ini ndiri kudzorera kune munhu akazviita. Zvinganetsa. Kutaura nemuromo kunonetsa asi kuita nemabasa kunoonekwa. Iwe handiti mabasa anga aitwa apa? Kudzorera mabasa iwe. Ndanga ndine mumwe mubvunzo wekupedzisira. Kana yakawanda tatenga imimi kuno kuisi tosiya bvudzi dzedu saka vanoti one haya kuzoti ha ndakasiya yese Endai magutsikana. Ndine hanzvadzi yangu first born yemba medu nemwana wacho vese vari kupenga. Ibva inzwa ndine hanzvadzi yangu nemwana wayo mukomana vese vari kupenga ndiri kunzi ndini ndakavaroya hazvisirizve ndizvozvo ndiri kunzi ndini ndakava ndini ndiri kuvashandisa Unozive yako mwana. Handina chandoziva ini. Unozive iwe. Iwe imbonyarara. Mai vako ngawambonyarara. Vana mai vako vaviri ava. Ngawambonyarara. Izvi zvibude zvega pai? Pachena. Kana kuti pabanzi dziri kumanyika. Zvibude pabanzi. Pabanzi. Nekuti zvekushupana nemunhu zvinonetsa. Ngazvibude pabanzi. Zvoonekwa neruzhinji nevapenyu. Apa zvandiri kuita munhu wese achanokura tsoka dzake panze. Ndoda kugadzira munhu wese. Asazoti ndakagadzirwa ndiri mumwe chete. Ukanzwa yachema inenge yadii? Yabatwa. Pakunokora tsoka tinobvisa masokisi ayo. Tsoka yenyu chaiyo iri nyama Hatidi yotsika kugadzira pasi. masokisi. Hatidi kugadzira masokisi. Inge yabatwa ukanzwa yachema. Ichachema ka. Ichachema. Ina hatingotauri nemuromo wangu ba. Inochema iwe. Kana kuguma. Pana asingazi. Harisi dambe ka iri yekuti muchifamba zvinhu zvisina nematuro izvi. Mabva kupi mese? Isu tabva kuBudiriro. Kupi? KuBudiriro. Wangu. Mese munobva kunjanja. Eh, ini ndakaroorwa kunjanja asi vabereki vangu vakumhondoro. Mhondoro kwani? Panyamweda. Kwanyamweda. Vari vaera chii? Vaera moyo. Kwemi? Ndinobva kunjanja. Ukama henyu wakanyatsoita sei apa muri vaviri apa? Ana mai vedu. Ana mai vedu mukoma nemumwe. Nyaya dziri kuitika mumusha umu muri kudzionawo here? Ya. Mirai ndifambe nadzo. Hazvindinetsi kutaurisa kunonetsa. Pachine mwana mubvunzo. Ini ndine mubvunzo wemwana wangu mukomana sekuru. Sekuru ndine mubvunzo wemwana wangu mukomana. Anga ari munhu anga ari kushanda zvakanaka asi zvino neharanga dzaari kutora hazvisina kumira zvakanaka. Akutora haranga? Haranga dzachona dziri kuparadza upfumi hwese. Izvozvo akatotumirwa mari nemukoma wacho naye kuti aone tinge tiri tese pano. Hapana, aringoita zvakunzwa kuti ari kuita zvemadrugs. Ipapa kubva musi wewanda achiti ndiri kukwira nazvina hakuna. Watinyi? Vanoita zvezvinokora changamire. Zvinokora? Apa ndiye one asara mukuru akashaya. Inga munogara muine misodzi mumatama. Ndoteyekutama sekuru. Imbokumbirai ka kuvadzimu mumbobvunza. Ndozvandiri kutokumbira sekuru vana vese ndini ndinavo vese apa ane danga remhosva vashanu uyu musikana akasiiwa mumwe chete ari mudiki aine makore maviri nemwedzi misere iye zvino atori mugwaro reform two Ini wachona makumbo ndiwo anogona kufamba nemudonzvo kudai. Aiwa, kaisiye matambo muchembere. Sekuru pamusoro raubvunzirai mukomana wechidiki wamataura naamai vake vataudzana chikonzero vari vaviri pane kupumhana kuti uyu akauraya baba amai vake vachiti eh, baba vakauraiwa nemukomana akagara apa nababa munini vake vari apa zvokuti amai vake vanga pano vari pano asi ndakavakuti uyai vakaramba vakati ah Mai wani. Vemukomana vane vane murume akafa iyo vana vababa vaiyeyu iyeyu mukomana namai vake pane kupumhana kuti iwe ndowakadya baba iwe ndowakadya murume wangu nababa munini vacho ubva wapfekerwa pakati kunzi ndimakadya baba ndimakadya baba munini pakamira sei baba Iwe. Zvinhu zviri pano. Mwana akachena maoko ake. Munhu wandataura wekunyaya bata mishonga yake iyi ari kuziva nyaya dzake iyi. Ari kuziva nyaya dzake. Saka wena amai vake vari Ari kuziva nyaya dzake. Vakomana. Zvimwe zvacho ikaiti zoita zvekuona nemaziso. Nekuti zvarambika. Mazvinzwa? Ah. Hanzi regai tiite zvekuita sei? Izvezvi zvendani. Zvionere pamhuno Ndinokuita sekuru. kupupira. Sarambe Iko zvino. Ndikuita kupupira iko zvino zvi. Pupira chaiko. Kaisei matama. Hanzi ngaisei hayo matambo. Ngatiti chikamu chekunotsika pasi tichiuya nevhu. Totsika tonokora tsoka dzese. Dzese. Munoudzwa panze. Aya munotoita nemuzukuru wasekuru bhoza wanga vave naro. Anonokora pasaidi. Mumwe nemumwe achaisa rake muchikweshe. Eh. Achiona kuti zvechokwadi watsika because tinonokora ukazi tinokora zvedu isusu takachitsika. Hatitarise kuti nderani. Takabatwa nedzi kwedu. Oh. Zira eh, mutemanyuka munoda here kuumwa? Mune anoda kuumwa here? Tinoda kuziva kuti zviri kufamba sei musha asina kubata mishonga yakashata neyakabata. Mutogadzira mumwa. Togadzira mumwa. Asi munofara. Ungatipi zvokuuraya here sekuru? Anenge akabata rakaipa anofa. Matare enyu amaimbofamba aya ambori matare api waya? Anga akambodii matare amunofamba? Vakuru vanotaura kuti temai dzamunosvikira kwamakusvikira kuno ndikaukurunga apa mushonga apa vanhu vachimwa apa munhu wese akabata gwenzi rinenge rakashata badzi rakazochinja rikapanduka tinomubatira na akutoti asara naye musika vanhu iyo ndokwatinozoonekana kuti tozosangana namusika vanhu mukadzimu Eh, muri kudai? Vamwe. Vamwe. Eka tidare chikokona uku. Kukona uku. Munomwa here? Tete. Mukomana. Ndonwa. Sekuru. Ini handimwe nekuti dzinza rakwani. Aiwa ichokwadi. Hapana anomanikidzwa kuti asi maadzwa kana wakaita sei unoita sei Aiwa zviri pabanzi. Aiwa vanoda kunyatsobatsirwa ndiri pano hakuna anorambidzwa kubatsirwa mese ndichakubatsirai padambudziko rega rega riri pamunhu mazvinzwa padambudziko rega rega riri pamunhu hapana ari kuenda nedambudziko rake munobatsirwa pano uyezve musabve dambudziko risina kupera amina anoda kuvapa mubvunzo Ndashati ndakubvunzira mukomana sekutaura kwandaita mm. naamai vake hapana kukama pangaitwe sei kuti uyu naamai vake nehanzvadzi dzake vabatane nekuti mashoko anopinda pakati pavo ndakakuratidzai kana nemi munorohwa nehana zvokuti mukomana wemasvondo apfuura akatozonzi naamai vake iwewe hausi mwana wedzinza raunoti ndiri kwako iro rababa mushakabvu raada kurovera guva hanzi buda mazviri nekuti hausi mwana waikoko tinogona kuti mashoko akataudzana pakutukana kurwadzisana kurwadzisana saka handizivi kuti ukama hwavo hungaumbike sei mukomana uyu naamai vake eh, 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 chinhu chekutanga chandinotarisira kuti ukama huri kuda kuzoumbika mm. handiti ndamutaurira kuti haasi muroyi mm. Haana kuromba. Haasiri akadya vamwe. Nyika yese iri kuteerera. Poshe. Chacho chiripo. Peri tine nzira dzepasi chikare dziripo hadzishaiki. Hadzizotaurika hadzo asi dziripo. Pana achine mubvunzo. Pane achine mubvunzo? Pane asina kugutsikana here nezvandareva? Makugutsikana? Saka isai manje. Ndinge ndichienda. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.